Saka akatogwa achibayiwa nebanga kumashure. Achinzandi muchi mumba. Ini ndandatowa neputika. Saka pandakawa mhere yorira kuti yowe ndikati zvakafanana kufa hapana kusiri kufa. Ndakutongosumuka futi. Ndakatombofamba dzinenge 12 meters. Ndichienda ikoko. Ndo pandakanzwa ndichinogara pasi gumbo richipera pawo. Uyu munhu akudofo. Rekedza ndibudikire because mangwana inini ndindotanga kutongeswa ndibvunza saka rekedza titray kurwisa. Ndiri pakati pekubuda ndo pandakarowa nepfuti pana. Ndarowa nepfuti. Ndakaramba ndakamira zvokuti ndakabva ndatoita confusion. Makarowa paini. Ndakarowa pagumbo. Pamusoro pebve. Rakarova barapa. Rakakwesha bhonzo. Rikayokuseri saka riri patsinga. Rika bhonzo kudai. Saka ndakabva ndaita confusion pakakandirova putiso. Ndofunga kune nyaya dzinoitika munharaunda matigere, mumafamilies matigere, dzinozosvika pakuti hama dzedu dzimwe dzinotadza kuonana, dzimwe dzinosvika pakuparadza ukama, dzimwe nyaya dzinosvika pakuti aiwa inini kubva nhasi hatichataure tese nekuda kwematambudziko anenge achiitika. Ndofunga mugore ra2018 vazhinji makanzwa nhau yakaitika kwaboka uko kuSouthern Park yekupfurwa kwevarume vaviri vakanga vachiita nhau dzekutengesa masimendi. Asi vazhinji hamuna kuzonzwa kuti nyaya yakapera sei, vanhu vacho vakaenda kupi, vakashaya here, vapenyu here, vari kurarama sei kubva ipapo. Ndofunga nhasi uno tawana mukoma Joseph Majoni vanova mumwe wevaviri ava vakapfurwa musuyu. Ndofunga yakanga iri act yearmed robbery yaiitwa panguva iyoyo. Ndofunga vati aiwa regai ndikutsanangurire nyaya iyi, iri kundirwadza, iri kundinetsa, iri kundishungurudza nekuda kwokuti ndaiedza kuvhikirira mukuru wemabasa pandaishanda anova muzukuru wavo paukama, asi vane bara riri mugumbo ravakapfurwa 2018 kusvika nhasi uno rakuvatadzisa kuita mabasa avanofarira kana kuti mabasa anozosimudzirawo mhuri yavo. Regai tinzwe kubva kuna mukoma Joseph Majoni kuti kubva paitika nyaya iyi veukama, nharaunda pamwe chete nevanhu vakavakanganisira vari kuvabatsira here, uye ndezvipi zvavangade kuti mhuri yeZimbabwe ivavatsire nazvo sezvo vakurarama nedambudziko rebara iri. Mukoma Joseph Majoni makadii? Aiwa isitiri nani. Aiwa ndinandikuwa musitaurisa maita sei? Manaiwa here maita sei? Aiwa ndambonaiwa. Kuri kunayika mazuva ano pamwe mabatwa nayo. Aiwa ndambonaiwa. Naika. Aiwa. Mafamba zvakanaka. Aiwa ndafamba bo. Naika. Yeah. Kumushande kupi vaMajoni? Mundorongezi. Pabichei. Zimbabwe kute. Ndoko makatokurira. Ndakakurira cheko cheko. Mumuri menyu makabereka vangani? Takabereka 3. Muri wechingana? Tinochi3 wacho. Ndime goat pelast boy. Vasikana here vakomana here pakati. Musikana 1 ari pakati. Andotevera inini. Okay. Handei vaMajoni makadzidza kumondorongezi here kana kuti makadzidzisa kuno? Ndakadzidza kumusha mondorongezi. Primary yese nesecondary? Primary koko, secondary koko. Okay. Aiwa tinotenda Mwari. Chakwana matitsvaga mukati veZim-News way ndine nyaya yandoda kuudzai yakaitika mukati meupenyu hwangu kana kuti ndikurarama ndine bara mukati megumbo rangu. Zvakafamba sei kuti tisvike padambudziko rakawira iri? Zvakaitika taitengesa simende. Okay. Tichitengesa simende tichikura ndakazenge ndakuto monitor mahardware ese aive muzukuru wangu tikolekta mari ndichinosarenda mari kwaari ndomba ndatangawo kuzoitawo zvanguwo zvemombe asi ndiriko futi kuhardware because ndizvo zvimwe zvandanda kutendekwa kuisawo ndichikura akandifonera kuti ndiwe nemari
ndanga ndiri kukadoma ndichiita zvekutengesa mombe kumaabatoro. Ndikati ndiri kuuya, pandakasvika ndakasvika kwasviba. Motikari yange yakurira motikari yangu ndikabva ndaisiya, ndikati rekedza ndiendeko. Vakomana ndikati ndiperekedzei, vakati toenda kumangwana kwachena, kamosoenda kwachena. Ndikati aiwa hazvigoni kuti inini ndanzi mari yashota kuri kudiwa mari, saka inondiregedze kuenda. Nditi hazvigoni. Ndobva ndaenda, ndakazoperekedzwa nemumwe munin'ina wangu wandandinaye wekwana bamukuru. Tichisvika takadosvika aripo murungu muzukuru wangu, ndauya nemari achibuda tichitopinda. Saka taine patainyorerana pasi, tiri pakati pekutotsvaga bhuku rekuti tinyorerane pasi, pakatodarika munhu achitoridza muridzi, achitodedza muzukuru wangu. Tikati kumhorosana, vakatodairana paya, akadarika. Ndovataona vanhu vachiuya pahardware. Saka vanhu vachiuya kwadzaida kuma7, takangoti vangoriwo pamwe vanhu vauyu, sekuti ipapo ndo paaiswera. Takadovaona vanhu vachitouya, ndikatoti meno vanhu nobva vatosvika, vakadomhorosana naye zvikanzonzi ndiwe skimbo because ainzi skimbo muzukuru wangu. Nobva ati paakangonoti nobva yarira futi mudumbu. Aro isusu tatiri mukontena, makontena kana midza makontena akanzi Tavaka neLafarge, asi kayeko zvino. Uku kumukova kwako kwamaundo kwasingabudiki. Vatatiza achidzokera mukati mukontena. Ndatonza munin'ina wangu kuti tiza tidzokere mukati. Vatanowanda madhoframe takatitarisa kuti kwainge kungohwanda zvokuti unongonozvipfekera sekuti ikarira apa obvious unongohwanda wokuseri kwecheya wapati uchitoonekwa. Tikati tataziya takawanda. Uye ndo pakatanga kurohwa mampama paya. Ndikati no, uyu munhu akudofo. Rekedza ndibudikire because mangwana inini ndindotanga kutongeswa ndichibvunza, saka rekedza titray kurwisa. Ndiri pakati pekubuda ndo pandakarohwa nepfuti pana. Ndarohwa nepfuti. Ndakaramba ndakamira zvokuti ndakabva ndatoita confusion. Makarohwa paini? Ndakarohwa pagumbo. Pamusoro pebve. Rakarova barapa. Rikakwesha bhonzo. Rikayokuseri saka riri patsinga. Rikakireka bhonzo kudai. Saka ndakabva ndaita confusion payakandirova pfutiso. Kuti ndizive kuti ipfuti irubber bullet zvatinongowa sekuti ndiri munhu akakurira kumusha zvekunzi mbavha zvezviya. Handizvizivi. Ndasingazvizivi. Ndikati pamwe rubber bullet haina kudi kana kuti chipfuti chiya zvekufendesa zvatinongowa zviya. Ndati ainenge pfuti yekufendesa, hama yaramba kudi kundifendesa, ndakuda kudi kutsokorodza. Pandakada kunodzokorodza kuti rekedza ndimbomira futi, ndo pandakanongedzerwa ne4 dzanga dziri kumashure kwaandrowa. Ndo pandakaluza confidence. Ndo pandakarohwa ndikabva ndatorwa mari yandandinayo. Ndo mari yakaenda panguva yacho yakaenda yangu yakatorwa. Ndakatorwa 2500 ne800 bond panguva yacho. Ndo mari yangu yakaenda nefoni yangu. Kutoti kunyange pama CID pa Central zvitoripo. Vamwe vanhu vacho ndotovaziva pakutorwa kwatakaita kupinda namo mumakoti kwatakaita. Ndotovaziva kuti ndinhingi but hapachisina. Because vanhu ivavo patakanopinda mukoti vakanga vane maloya 12 maloya. Inini ndandisina chandinacho. Uyu ataiti murungu nobva atsvaka because tatine connection kuLafarge. Lafarge nobva yatipawo maloya, nobva tawa nemaloya 8 but still zvakashaya basa. Vakomana vakabuda, vakatobuda kunze. Ndokuenda kunhangirikini, havana kumira majekurobha kuti tisati tasvika kumakotsi. Ndinoda kunzwa marohwa nepfuti, mane confusion, mari yaenda, masara imimi nemunin'ina wenyu nemuzukuru. Ndinoda kunzwa panguva iyoyo zvakazofamba sei kuti muri panzvimbo apa, uye pane vanhu vakakwanisa kubatsira here? Makabva sei pakontena?
pakondena zvakaitika akanga achiroja padhuze nemakondena edu iye murungu wangu iye musikuru wangu iye choi saka akatogwa achibayiwa nebanga kumashure achinza ndimuchi mumba ini ndandatorwa neputika saka pandakawa mhere yorira kuti yowe ndikati zvakafanana kufa hapana kusiri kufa ndakutongosumuka futi ndakatombofamba dzinenge 12 meters ndichienda ikoko ndopandakanzwa ndichinogara pasi gumbo richipera richitopera pavo ndakagara pasi saka pandakazoona vanhu vakuuya vakundivinga mai ndikati zvapera ndopandakavata pasi ndakabata kumesa ndikati zvatokudi zvatopera ndakutourawa zvatopera rekedza ndichingodi ndikubata kumesa vaurayi havo because hapachini asi ndasingazivi kuti vanhu vari kutouya kuzotibatsira vatotorwa neputi vatodi vatoenda ndo kuzotorwa ndokuzomanya papolisi kunomhangara papolisi yeparaundabout pambuza tichimhangara ndokuzoendawo kuzvipatara ndopandakaenda pagomo uyu ndokuenda kuwest end pagomo vakaraparapa asi ndaida kuti bara ribude iko zvino ndopandakuzonzwa kuti rava neproblem asi mari manje ndopasisina manje yakaitika kuSouth Park apa pedu paboka paSouth Park apa ndopandakarohwa nepfuti panonzi pamagetsa pamakontena mukatongosvika kutoti daunda pamakontena pekurohwa vanhu nepfuti motopaona ndinomwe wacho kurwa nepfuti wani itorimo mugumbo zvokuti yakundishungurudza mai ndakambotraya kuti nditsvake mari ndikatorwa nemumwe mukoma wangu kwabamukuru wandaihurira naye zvisingaiti ndiri drive mota ndakaitenga 2017 ndo mugore randatora license rangu iroro ndichizama zvanga zvichakanaka bhozi taigona kumhanya zvese taiti saka zvakazoperesesa manje zvise manje saka mukoma wangu ndakuti ndoda kuti ndibvise bara iri 2021 zvikanzi alright ndanga ndakudriva kaunga rori so akadiki mbati ayo rori rauri kudriva rina chi haukwanisi kupula because bara rakanga ranzi 2500 kuti ribvise mapacho atori kukumba nengiriki amoza kana uchienda private apo kunyorwa quotation nonzi 50 ndo pakatonyorwa 2,500 kuti bara ribude ngumbo tikati mukoma nova ndavaudza mwana wabamukuru waidriva magonyeti Zimbabwe kumatenga kuSouth Africa vati no siya mota kwauri kushanda timbotry handi kuSouth Africa ndobataenda zvikanzi ndoda kuti upinde basa rekudriva mota hombe ndati handisandambodzidriva zvikanzi asi tichiwa ndiuri driver ndomwe ndatobva kuno kusvika kuDurban ndichidrive taizorora asi ndinde driver ndakunzi ndichipindawo basa saka vanga vatenga rori ravo rava raifanira kuuya kuno kuZimbabwe tichida kuda kuDRC ndikati mukoma inini sinzi mati ndikufanira kudriva kubva kuno futi kuenda kuDRC ndozodzoka ndopinda basa inini shimirai ndimbozorora ndimboonaona sinzi ini muno muSouth Africa ndisati ndambofamba netsoka dzangu nemakumbo angu ndajaira kufamba ndiri motikari ndichidrive toda kumboonaona zvikanzi alright chitora quotation yebullet pandakasara vachienda kuDurban kunoloda fuel vakudzoka kuti vasvike muJoburg vakabva vaita headone opafira mboti achandibvisisa bullet papasisini ndakatozoya navo chachituna ndo mazuva ainetsa covid aya ndakazobva navo uku chatove chituna ndokuuya kuno ndokugara basa chimuka akuchina ndakatozombosvika pakuriska pakutonodriva mota dzesecurity fosec
ndikuto driver ndakatanga ndito driver deploy vanhu ndasiya anobva vanditi enda kureaction pane yavanoti reaction kamota kadika ndapinde ndadrive nobva vazondibvisa vakunditi kuCIT dzekutakura mari ya ndakutakura mari manje ndikati right plate riya riri rakuda kufanira kuchibuda manje inini ndashaya munhu anondibvisisa chi plate inini zvandakuita inini pfungwa dzangu dzatoshata dzatopanduka ipapo ndikati ai ndibheta nditore mari ndinobvisa bari rangu zvinongoita zvese vakandorova vakabуда wani ndoenda kana kungoridza futi zvinongoita futi kana kungotaura kuti ngoroveresa motikari ndotora mari ndoenda ndinobvisa bari munondisunga bari rabviswa pandakaona pfungwa iyo yakuita ichisimba mandiri manje ane yangu yakarova ndikabva ndakatanga kuudza mukadzi wangu kumba kuti ndichadi basa zvikanzi chii ndikati maaccident ari kuwanda zvasangana kuti maaccident anga kundiwandire ndikazoona kuti nepfungwa dzandanadzo futi dzadii futi dzashate ndikati no inini basa ndichadi nobva angozoti kana basa musamuruda kudii ndikati ngedzai ndigara ndakasiya basa kutanga kwaAugust ndichaziti gore ripiko ndichisiya basa ipapo rekusecurity kupera kwaAugust mota yandakafamba nayo yakarova munhu kumasvingo ikauraya ndikaona kuti izvi zvinenge zvine mhepo izvi ndichisiya ndobva ndagara manje kuita chichoni chipamba manje ndazama madhiri ndazama zvaramba ndichizotorwa neimwe kulezi yangu yekumine kumataxi ndichinodriver mataxi aya maaccident akatanga kuita fofa kwete kuti ndindairidona kana ndindairovera ndasingaroveri kana kurovera ndaigona kutoti takatomira chero ndatomiswa kana nemapurisa kuti vachitopindwa uri paroad block chaipo ndikaona kuti idzi mhepo idzi ndikaona kuti no izvi zvini handichadi zvedriving zvinondiuraya ndakuda kuti ndiite zvani zvangu ndakazongotongosiya ndatoona kuti izvi zvinondiurayise rekedza ndimbosiya ndikanzi ndakushanda pabasa rinobhadhara zvedriving zvangu ndogona kurwa nemotikari ndakatombofutwa kana netreni jeje kutadza kunzwa kuti ndichitofamba so kutadza kunzwa kuti bheri retreni riri kurira ndichitofamba ndaitoenda kuipwedhi kutadza kunzwa panjanjira kutadza kunzwa ndikazaza kuti idzi mhepo ndikati iri bara iri rinogona kunge rine richicontributa mhepo because izvezvo chero panonzi panosikana takaenda kuhirosi pane zvavanosikana so ndoriirepa ndikatanga kusikana so zvonzibvisa bhandi asi pakadai so ndotoriirepa unotanga kuexplaina saka zvine zvitondibhoma because zvi zvangu ndifungidza zvinhu sometimes pamwe rine chitondirwadza nditovhiringidzika zvokuti unoona uda kutopindura pfocho kuti makutondinetsa vakomana zvamangu ndiite unozosiyiwa wozoende zvokutoti kunyange tikada kuzokure kana ndege kuenda kusamoa ukada kuriyanguso unoona uzine bhomba apo iwo hauna bhomba andikuzvona utonzi aiwa kana utonzi pabudawo mukana ponzi aiwa tinoda kuti tionane kuti tiri fite utadza kuupinda inemere haupindi unotongozoti dzimhepo dzakasumuka saka shungu dzangu inenge dzekuti bara iri ribude mugumbo saka ndakazotoudza mumwe mukoma wangu andowirira naye mai aindowirirana naye zvekutodaro ndikatoti blazi nini bara iri rakundinetsa ndibvisiseiwo bara zvokuti blazi muraine zviya zvokuti life yenyu inenge iri nani pane yangu kana kuti munenge mutori imimi wangu pane hama dzangu because
au kama mimi unonzi ukafira kana kure unouya kunoko anditi unototorwa chero kwanza wafira kuZambia imari yekunzi kwa munhu afira kuZambia yekunzi wasvika muno muZimbabwe kana roenda kumusha kutonovikwa imari inogona kukwanisa kubvisa bara ine but auipiwi andikuzvona saka ndozona kuti hama dzacho dziri useless adzakana dhiri iye iyu andototi blazi wangu emuraina ndowirira nawo zvisingaiti ndikati blazi tingafare zvedu ndichiuya kumba handisi mwana wamai vavo handisi hama yavo havangazokwanisi kuzoriska vanoti kuiwa una hama obvious havana kundiudza kudaro asi ipfungwa dzangu ndikati blazi hamungagona here kundiitirawo plani mundibvisise chi bare because bare iri rakundinetsa rakundirwadza ende kochimboenda kubasa ndikati ya kubasa ndizvo ndinogona kuenda kubasa but so mukandiendesa kubasa riri kundirwadza bare rinogona kundiremadza kana kuti pamwe pacho pandonzi ndikashanda ndinogona kusvika pakuti ndagombekwa ndoita sekuti ndiri kuita usimbe bozi asingazvizivi haazviwisisi bozi ndikati ndiri kurwadziwa ndi ndisina kana kupusa ndi ndakangwara asi ndichizvinzwa ndiri kurwadziwa andinguzvona zvikanzi no ende unoona nhangiri makambondipa nhamba dzenyu zvikanzi enda pakati kana kuti ndoenda newe ndikati alright saka ndakazongodhileya nomba ratanga kundirwadza mai rakadombozvimba kudai rikasiriya nomba ndaenda kwavari ndati blazi gumbo riya ritarisei zvariri kuita zvikanzi alright nhamba idzi enda kana usina mari uya ndikupe kana $10 yekuti ukwire bhazi uende ikoko umbonovaona vanogona kukudi kukubatsira zvinhu zvikafamba zvakanaka vakatomboenda nekuchi social welfare social welfare asi hakuna chakadi chakafamba vakatomboenda neni vaishishingirira ndi blazi yangu yemuraini iya vaishinga kuti ndibviswe but pahama dzangu hapana kana 1 asi ndivozve vakatora mombe dzangu vakatengesa vakadya anopozvona saka zvinenge zvitondipuwa kuti mombe dzangu dzakatengeswa dzese vakati vatora mabhirebhutsi akazongonzi ese abiwa andikona kudzokera pasi motikari yangu ndakanga ndaitenga iri second hand ndakaitenga nearly $25,000 asi ndakazoitengesa $800 pozi yakasara ichiwondongwa ndichitrai kuda kubvisisa chi bara pandakaitengesa 800 ndo pandakaenda ndichiti ndine mari zvikanzi mari haisi kukwana mungozwa mari yaigari muhomwe nomandaishandise mandasvika pakusara ndisina chandinayo so pandiri kutogara ndiri kutongogara panhumo chisitendi chimwe chandakatongowanawo chemusangano ndo pandiri kutogara ipapo totongoti ndo laki racho kuti unenge uchigarawo uri chivo uchigarawo usingabhadhari rende usingadi but unenge wakutoita zviya zvekutoti bara iri riri kutondishayisa mukana imwe yandofanira kunge ndichipinda pabasa handikwanisi kusevenza because bara iriri rinondivhiringidza chero mukatoti hatitimbe churo hatidai handizvikwanisi hatimhanyi handizvikwanisi zvese izvo ndichitongoti kana wangu wakadyiwa nepfuti tichitoona vamwe vaitoita zvavanenge vaitoita zvo zvitondirwadza kuti kutozama kutoudzawo mukadzi andakarohwa naye wandaishandira toti vakomana nyerei but unenge wakuita sekuti uri kudii futi uri kunetsa but zvinhu zvinofanira kungozikanzi kana ukarohwerwa uri pabasa unofanira kungobatsirwa nechinhu chenyu chindinetsa because kwaisava kuda kwangu asi kuti ndaitotirai kuda kutoti ndibatsirewo kuti uyo asafewo andingozvona iye murungu wacho nobva nyeri yapinde
nobva tabikwa. Asi kuti zvichihwisiswa kunzi nyere iri mugumbo iri kundigwadza kuzonzi munoremadzwa mukabviswa bara yowe indichitozvinzwa kuti zvakafanana kutoremadzwa ndichibviswa zvitori nani pane kuti ndiremadzwe nini nechinhu chandiri kuziva kuti chirimo hachizi chemo ke chofarira kubva. But so mari yekutoti uite plan hapana. Saka makaenda kuchipatara chimwe chete here nesi makaenda kugomo here? Hatina kuenda tese kugomo because homwe dzakasiyana. Ini handisina chouviri. Uyu akaendeswa kuWest End. Dai takaenda tese kuWest End. Kana dai takaenda tese kumaprivate. Ingadai bari rangu rakabviswa pakurapwa ipapo. But ini ndakaenda kuHarare Hospital. Handiri zvikanzi hatibvisi. Ndikazodzokera ndichinopuwa mapepa paCentral apa ekunzi ndaunorapwa kuHarare Hospital nemaCID. Ndichisvika ndikambobhadhariswa zvimwe mari dzidzi acho ari kuriko kumba. Ndichinzi bara rinobva yowe nokuda kuti zvimari zvedu zviri zvinzungu. Hapana ndichibhadhara zvikanzi pekupedzisira ndikatombopukirwa date rekunzi bara rinofanira kubvisiwa. Ndikaenda zvikanzi pekupedzisira zvikanzi bara hatibvisi. Zvitori nani uchitofamba because pane bara rako riri close to Tsinga. Saka tinogona kudambura Tsinga ugona kunzi hauchafambi. Nditi apa ndobva ndabatanidza nekuprivate mai zvakataura dhokta wekuprivate hongu vanoda mari. Asi zvaakataura panguva iyoyo ndakazvinzwisisa. Akati nyere iyi vamwe haivaitisi problem asi vamwe inovaitisa problem. Ikakuitisa problem inogona kutanga kukurwadza zvekusvika pakuti gumbo rikazvimba rinogona kutanga kuzoserera zvekusveteka kuita dete zvekusvika pakuenda paucheri. Anomukuona mari of which zvinhu zvakatomboitika izvi anombozviona mari. Saka ndeichiona kuti oraiti so same madhokta ese anenge akadzidza zvinhu zvimwe chete but nekuda kuti kutete sina kubvisa mari chaiyo inoshanda uku kwekuidwa mari inoshanda chaiyo inoshanda yacho ndiyo yatisina. Kugomo kwacho ndapiwa matsamba acho nemaCID vanoziva nyaya dzacho. Hapana chakafamba zvokutoti kutosvika mitoti toda nyaya yangu inini paCentral munotovhurikwa mafairi tonzi idzi vanotanga kutokufonererai zuva rakati kukote nyaya 2018 hapana chinofamba unodla pakadaro. Hapana. Maenda kukoti vakanoti chii? Kukoti zvavakasvika vakaita mumwe wacho akaita sekuti anopenga. Wekukupfurai wacho? Mumwe wacho akaita sekuti haanzwi. Vakanga varaungani vanhu? Patakarohwa isusu ndakarohwa nevanhu 6. Vanga vari 6 asi vakabuda. Vamwe vacho vakazorohwerwa kukwekwe vachinzi vaba gold ne60,000 here kudidididi ndopakafa vamwe vacho ipapo. Asi pamakapinda munyaya yenyu vakanga vakakwana? Vanga vakakwana ende vakatozombobatwa pakutirwa kwavaita vakatoridzirana nemapurisa pambudzi paroundabout patrabablas apa asi yanga iri chiri roundabout ipapo vakatoridzirana nemapurisa vachitsosei. Umwe wacho akatopinda muchipatara mandanga ndiri akatoiswa apa ndikatomutswa nemanesi kuti munhu akurwa nepfuti apinda muno poza akanga arohwawo gumbo nepfuti achinopora ndopa vakaenda kunoropa kukwekwe. Wapinda mukoti ndinounzwa mapinda mukoti zvakanofamba sei? Mukoti nyaya yakangonzi date rakati kukoti. Muna kana kutongwa hapana chakataurwa? Hapana chakataurwa. Hapana chandakawa chandakangoona chete ndechekunzi rakangonzi zuva rakati hatikwanisi kuinterpreta uyo haatauri asi munhu anga achionekwa achitaura. Papatoni matsamba here amakaratidzwa kuti vaitwa matesti uyo haatauri? Aiyo papasina akangonzi achinzi taura nobva adai zvikanzi hatikwanisi kuinterpreta mbeveve. Ani kuzviona mani
Ndikapiwa zuwa repamberi. Zvikanzi tiri kuda tazowana nhangirikini tikawana interpreter anointerpreta zvembeveve tozotangira ipapo isatiwo mumwe wacho unobva aita sekuti anopenga angoti angosekererepa ari mubox ani kuzviona mari nobva kwasara vamwe vanga vasara asi hapana chakafamba ipapo. Mapiwa zuwa repamberi makazodzokerera kudzoka kuti teidzoka bozi takazenge tawanda kavamwe vachinzi varobhwa wakadaiwo takazenge tawanda but ini hangu pamatongerwo yakaitwa nyaya iyoyo hapana chakafamba chandakaona. Madzoka futi vaingopenga uye aipenga ainzwa hapo haina kutongwa zvakandinakidza nyaya iyoyo. Saka vamwe 4 ava vakanga vari fit for trial. Hapana kana chakataurwa? Hapana. Saka nyaya yakazopera sei? Nyaya iyi inini ndine pandakatozombofonegwa last year zvichinzi tichakufonderai kuti tiinde kukoti nyaya 2018 tichakufonderai kuti tiinde kukoti nyaya yenyu tiri kuiziva. Tikangoti hapana, chero ndikada kunzi taenda kukoti ndonotaurei ndisina chouviri. Hapana, unongosvika kuti tuza pozi hauna chouviri. Panenge paidwa mari dzemaloya ndori wanepi loya indiri ndakatobigwa anokuzvona. Hapana kana mari kavari akaitwa mari yangu handina kupuhwa asi vanhu vabatwa nyera haina kuburitswa chero ingadai robhari racho iro pane vakandirova vacho dai vakakwanisa kundipisa bullet zvitori nani. Saka maloya enyu 8 amakanga matsvagirwa haana chaakakwanisa kuti ipapo hapana chavakakwanisa. Vakangozamawo pavo vakaona kuti vakangozvisiyawo bhozi vanenge vaida mari. Tozoti maloya ndoanokumirirai ndoanokupai mashoko pamune musinamubvisa vanhu. Hapana here chavakambotaurawo kuti kana kuti zvazonzi kudii sezvo imi mukoti macho muri kutaura kuti nini hapana chandakanzwa zvichida nemarwadzo. Hapana kana chavakambokutsanangurirai kuti aiwa nyaya yamira so zvazonzi zvichadai? Hapana. Vakataura vachiti nyaya yanzi musi wakati handiti but nekuda kwekuti kana pasingachabudi mari ini murungu wakanga akuti topera mari bwezi ndandisina power pamusoro pemurungu. Murungu wakangoti topera mari tikada kutedzera nyaya idzi. Vanhu vakasimba homwa bwezi handi kuti murungu ari kutoti 8 maloya tichitoenda ne8 maloya tichitonyemwerera kutoti esa iwo vobva wakuisira 12 saka vanhu vangokutengera kana ako kuvaita avo wosara iwe usina unozoona kuti rekedza tingosiyana nazvo. Musi ndichawanawo rubatsiro nguva yekubviswa kwebara chakwana kana yakwanawo meno kana rikasangobudawo ndikangoremarawo ningwatove nedzimwe pfungwa ende pfungwa dzatitayo nadzo mairi dzisiri right pozere ichindirwadza bari rero kuti saka ini ndichabuda sei saka ini ndicharemara pozere riri kuita richindirwadza vana vandaunda kuchikoro ini baba ndeitaura kuti uri kuketa mabasa kuti handikwanisi kuita basa rakati kana kuti handikwanisi kushanda kana 7 hours handikwanisi kushanda kana 10 hours ndakahaka ndiri pabasa chaipo handimgona gumbo rangu rotanga kudairira woona kuti zvinhu izvizvi zvinondisvisa kupi. Ndazva muchiti makamborira makambopisa pfunga vemazuva ano vati ndo vanga vaine yese ndimamini yese panguva iyoyo. Ndinonzwisa kuti bhizinesi remasimendi neremombe ndo raikupai mari yekuti mutogara ma 2.5 muhomwe here kana kuti masina maenda kunogeza zvaifamba sei? Mari yaibva kusimendi nekumombe asi kunyanyanya kusimendi dzanga dzisiri dzangu inini ndaive mushandi dzaive dzemurungu. Saka murungu akazoti aona panzvimbo pataiitira ipapo ndakazotsvakawo pangu ndakuita pangu pataiitira ndini ndandapatsvaka nobva
tadza kuwanana ndisati tarwa before tisati tarwa nepfuti notatadza kuwanana noma ndatsvaka pangu ari muzukuru wangu futi ndatsvaka pangu murungu muzukuru wenu muzukuru wangu ndatsvaka pangu pangu ipapo kwakuri nzvimbo dzemusangano ndatsvaka pangu ndadzi double allocation mukuita double allocation ndakatanga kuita noise zvokuti inini ndiri kuvaka vamwe vari kuputsa nobva andidedza iye murungu muzukuru wangu zvikanzi aiwa musaite zvezvibhakeri chitsvakai pamwe ndikusaplayei muchitengesa ndikusaplayei ndokubhadharirai rendi zvese ndobva ndapatsvaka ndopacho patakatanga kuita mari ipapo ndopatakazowa nepfuti ndonzwisa zvakare ipapo muri kunetsana nemurungu mavhura haso renyu pasaiti muchishandira murungu ndokutanga kunetsana inini pandakasiya takatinetsana nemurungu inini kutadza kuwanana panyaya dzebasa ndatadza kuwanana nemurungu wangu muzukuru wangu asi apa panga pane makondena papari pangu ndinda patsvaga ndatadza kuwanana ndoma ndasiyira murungu wangu nzvimbo pozi ukama noma ndati chisara iya ini ndakunotsvaka pangu ndiite medi dzangu hanzvadziye murungu nobva yati itai ndokusupply rori ndokupai ini ndandine private ndopa ndiri kuti ipapo hatingati here zvichida hatisi kuti ndizvo tiri kungoda ngovhurana meso hatisi kuti here toti manetsani mudzimai wenyu mabva marora mwe mudzimai wenyu wamarora uya utadza kubata pamuviri hamuti here zvichida ndeuyu wandakanga ndinaye nekuda kwokuti takanetsana nekuda kwokuroora kwandakaita mudzimai wechipiri ndofambira nyaya dzacho ndoona kuti problem iri papi aiwa tiri kuti isu sevanhu tisati tafambira nyaya dzacho sevanhu tichingoona zvedu injena mupfungwa unoti mukadzi wangu wekutanga ari kugadzira mukadzi wangu hamuna here kuona sekunge sekuru asina kufara nekuchinjana kwamakaita nzvimbo muchita sei muchinetsana kuti ona ka shamwari sekuru waindishandira but ona takazonetsana apa neapa wakundisiya wakuenda notanga zvako hamukaona here zvinge ndatomiswa inini nasekuru nemuzukuru nemuzukuru ndatomiswa inini ndobva ndatoona kuti kamari kangu rekedza nditange zvangu pozi izvi zvindozvigona izvi ndakunotanga zvangu paya ndo pandakatengeserwa panhu pedouble allocation ndobva matsotsi akubatai muri ipapo handina kubatwa nematsotsi ipapo patakabatwa nematsotsi tatava pamwe chete futi tatadzokerana pozi pandakanoita zvekunetsana nevanhu zvekunzi imimi moti apa ndepenyu apa pane ichichi ini ndoti apa ndepangwa inini ndati apa ndepangu muri pamwe ndimatanga kupapuwa murega kuisa structure ndototi ndikapapuwa ndobva ndotoisa structure imoto yamupwanya structure yangu murungu obva azviwa kuti ndakunetsana nevanhu pozi handichisiri mushandi wake chasara wahukama nobva aona kuti takutoenda kumakoti kuti tiri kunetsana nobva auya zvikanzi akule siyanai nevanhu chidzokai ndo pandakadzoka zvikaendei motsvaka nzvimbo pamashedhi apa muite basa ipapo ndobva ndaenda ndikanotsvaka nobva atanga kundisupply mari ichinomukesha profit ndichitora mari ichinokesha ndainokesha mari asi ndaigona kutosirwa kana 20,000 zvemwedzi wese ndichiitenderedzai asi kana ndakuda mari yangu munongoisa saka mari yaigara iripo zvokuti akanditi ndakuda mari ndaitobhalansa mari kutoti mari dzemurungu dzofanira kugara dzakabhalansa ndotonomuverengera otosaina zvokutoti pataitosainirana kana kumba kwake ndodaira kuti zviriko ariko mabhuku mapepa iwayo atoriko ndichitosainirana zvokutoti ndakatoona kuti ndatove nemari yangu yawanda ndopa ndakazofunga zano rokuti ndikatenga mombe ichitengesa zvinogona kubuda futika pozi mari yawande nobva ndopatakatotanga kutotenga mombe ichitengesa zvakatanga kutofaya chaizvo kumombe ikoko ndichitonakirwa nazvo ndikatoti motikari yangu iya chaichi ndakuda kuchinja mota saka tiri pakati pekufunga izvozvo ndakatombouya apo pana sekeroti pane
kasi wiripo pana second hapo after flyover kubuda mtown. Ndakatombouya ipapo ndikatombovunza mota yandaida Ford Ranger. Ikataura panguva yakanzi 13,000. Mari yangu yanga isingasviki. Ndikatopa negaya zvinogona kudaira. Saka ndadzokera kumba manje. Ndakapindwa nemweya wekutenderedza futi mari. Saka mukutenderedza mari ndopa ndakazofonekwa nemurungu wangu manje. Kule uyaine mari. Ndoda kunohoda. Ndakatofonekwa kwachena so. Akatonditi mari yashota. Parudo wa mari muri kupi ndikati ndiri kukadomo. Ndiri kusvika. Saka ndichisvika kuno ndakasvika usiku. Kuti ndiregedze mai kuenda uku zvasingaiti. Ndikati mai kundotoenda manje. Vanhu vakatondirambidza usaende kati hayo. Murungu anditi aruda mari yake yashota. Saka ndikaregedza manje ndakubreka chitsidzirano changu naye. Pozi ndakati ndichamuteerera. Iye achindinzwawo semurungu wangu. Saka andifonera ndiri kufanira kuenda ndichindisvika nemari. Andakana kutombopinda mumba ndichitosvika nemari ndopa payakatoka. Yemurungu ina nditozivi yandanga nayo yanga iri kuma 10 something. Yangu yanga iri 2.5. 2,500 ne800 pound. Aizvo ndiri kunyatsozviziva izvo. Nefoni yangu. Foni yangu inini kakarikambudzi. Taipaya nemamwe mazifoni airira kuti gundungutungu so mazihombe anenge chizviredhiyo so. Nekambudzi ndo mafoni andaishandise vanhu. Zvebasa. Asiri mafoni enyu aya ndandakatomamaka mafoni aya ematacha. Pozi ndaida foni nekuti ndaitrusta kufona nekufoneko. Ndozvinhu zvandaitrusta kuti pabasa ndofanira kufona kana kufoneko. Idzi ndaidziti mafoni eleisure haana kana basa. Ndodada nefoni ye$300 usina $1 muhomwe. Ini ndine yangu ye$20 iyoyo titakatosimba. Zvitori nani. Ndasina basa nezvakawanda. But zvese izvo zvakapera sara usina. Mauza hama kuti ndoda mudzora manhara muchakwanisa kushandira muri yenyu. Ndazwa muchiti hapana kana ari kukwanisa kumubatsira padambudziko iri. Vanenge vachitokudii? Imari here kana kuti matogarawo nemhuri hamunyatsozwanani paukama? Ndikati hatinzwanani ndinonyeka. But moyo wekushayiwa rudo chero. Bozi inini panguva yangu ndichizvishandira ndisati ndarwa nepfuta. Pane umwe muzukuru wangu akatouya akatovhunwa ruoko. Ndikatoburitsa about 1,300 ndakamurapisa. Ruoko rwavhunwa. Anomona. But inini ndakamboitaurawo zvangu. Sekuti munhu ane vanhu vake anotaura. Ndakatoti vakomana madii maitititewo konde sekuita kwatinozimboitawo kwatinobonzi ngapaitwewo makonde. Bara ribude mugumbo. Ndakangopindugwa nedzimwe hama kuti kwawakaroorwa dzokera ikoko. Kwawakaroorwa kune mari dzokera ikoko unobviswa ikoko. Ndikaona kuti zvonetsa munhu anenge ane mari dzake ndikasvike ndichikubata here kuti ndibvise. Ndikatotaura kuti bara iri riri kundinetsa. Ndatotaura pahombe kupaipa. Hapana bhozi tese hatipengike. Ndikatokudza kuti bara iri shungu dzangu ndoda kuti ribvisiwe. Handiti? Ndindatokudza kuti fungaiwo. Saka kana mukasaita plan ipapo handizokubatiri demo kuti bvisai chete komukandipindura kuti ndindakakurova. Hanomukuzvona mani. Saka murungu nanhasi kubva paakati tinopera mari yakambangwa nyarwa wakadaro. Zvakazoitika manje. Murungu wakafa ndofunga ane 4 months. Wafa? Akangodona. Akangodona. Akamira moti aigadzirwa so. Manzura ndakaita inini bhozi paakafa ndandisipo. Aya makwaya kuti ichokwadi inhema izvo zvozikamwa nevaivepo. Anonzi mota yaigadzirwa yake ichiserviswa. Akagara pasteering. Nobva atanga kugwina ari pasteering. Zvokudzipiwa zve. Vana makanika ndo vakaona izvi. Vaitaura mashoko iwayo.
achidzoka kuti anoma nobva vana makanika vatiregedza tichidi tiudze kumana kuti ndozvaunga zvikanzi shamwari wanga uchigwina iwewe zvikanzi zviya zvekuratidza kuti munhu ari kushamisika wanga uchigwina zvikanzi aiwa akuitiki ndo pavakaona kuti vana makanika vakutotaura vari serious ndo pavakafondera mukadzi wake kuti gadzirai tinde kumasoo mota ichipera kugadzirwa achiudzwa mota tapera kugadzirwa adzakati achinodongorera pasi motikari nobva ati mai wenda baiwa itu pasi kuti achidona pasi nobva amuka nobva atoenda kwamadzibaba mamhozi vana makanika vakatomurambidza kudhiraivha ndo vakatodhiraivha vana makanika ikaenda kwamadzibaba mamhozi asvika ako ikoko akanamatigwa ichienda naye kuchipatara achiendwa naye kuchipatara akatobvunza madzibaba mamhozi zvaite zvaite achibva ipapo nobva aiswa parutsanana aigara muGlenora ndomaanga atenga imba yake achisvika parutsanana nobva apuwa mubhedha mukoma wacho ndokuuya ndokumutora ndokuenda naye kumaprivate ikoko ndokwakuzonofira bozi aitotaura zvaitoti akatoita nomauso zvitongoerekana zvatongo tiji ndomafiro akaitewa saka uko hakusisina communication kwangosara mudzimai kwangosara mukadzi ndiye akurana nazvo mukadzi ndiye akurana kudza kuti pazvaitika nguva yacho ndakanga ndisipo aivepo saka maambotaura naye zvebari munoona zvinhu izvi zvinonetsa zvinotozikamwa zvinhu izvi pazvinonetsera ndepekudai wacho andaishandira andakarohwerwa ndichirwire akatadza kuzviita andingona ko mukadzi wacho haasi vakadzi vahombe atoriwo mwanawo zvake andikuzvona saka unongonyatsoona kuti ndogona kunge ndakuda kuita miedzo ndakuita miedzo kuvanhu handikwanisi kuramba ndichimbandidzira kana kuti ndokumbirawo chakadai ndoita miedzo handidi zvinhu zvemiedzo kuvanhu rekedza ndisiye mwari vachaita kuda kwavo panguva yavanoda ivo handikona kuti bozi ndikasvika ndikamuti saka bari rangu muri kufungei naro unoita sekuti une udzvanyeriri kana kuti udliri hwaurida kuita pazvinhu zvevanhu andikuzvona unongosiyana nazvo totowirirana asi mari havaburitsi zvikudaro ende unongoitoona kuti ndikada munoti mari ukanotaura nyaya dzemari kuti ndoda kuti ndikobvisiswa bara chete vakomana ndozotangira ipapo after bara ndichatsvaka zvinhu zvekuita kuti ndiwanewo kana capital yekuti ndiwane kuita business rangu kozi ndozvikuona but ukada kunotaura nyaya idzodzo ndine pandakamboita $300 yangu ndaibata ndikati kuti ndimuke kozi ndaizviziva kuti ndikangoita chero shoma ndinogona kudzokera paupo ndodzokera mupawo ndodzokera mugemu ndanobhadhara sezvandaita aripo iyi ndaenda vakaramba mari yangu kozi ndaida kutenderedza kuti ndireze mari yechi yegumbo ndikadzokera zvekutoti nditori napo pandakabhadhara kana ndisina kuti padilita nditori napo ndakatonobhadhara $300 vakatoti zvikanzi aiwa mari iyoyo hatidi apo katonzi j vanonzi kule j paid cash $300 ndakatovapa kutodai ndikatomboisira vashandi pavakanzwa kuti pavakanzwa ivo bozi pakunokolekta mari andii mabhuku anonyorwa so pachimako kunzi takolekta kusvika apa pavakaona kuti takolekta vachiona kuti ndasiyawo mari yangu ikoko yesimende ndikanzi uyai mutore mari yenyu hatisi kuhodhesa ndikaona kuti hapana chi asi ndichizviziva kuti vari kudi vari kuhodhesa saka ndakazoona kuti zvimwe zvacho ndienda kuita miedzo andinguzvona nonyanza ndi kana zvisingaiti hazviiti rekedza ndikusiya ndo pandakazotengeserwa pabokawo kangu kashopu kari paboka nechipiwo prize mari ndobva yapera kakaramba kupera ndobva ndasiya zvakadaro andinguzvona asi denda
tenderwa kuzitora. Ndaiziva kuti pakutenderedza kwatinoita tikati tikahodha titahodha 30 ukati $dollar profit nekuziva kwangu kwandoita kugona basa rangu semunhu akagara naro basa iroro. Ndaizviziva kuti panopera gore ndendadzokera ndendabata 2000 kubva mu300. But zvese izvezvo pazvakangorambwa ndikabva ndaona kuti ndo mafiro atoita tire. Saka tichida kupendera mukoma Jose. Iko zvino kurarama sei nazvo muchiti handichakwanisi kuita mamwe mabasa ndoda kuti gumbo ndogona kutanga. Mukurarama sei nemuri? Kashopu kakaramba kubuda, simendi maramba kuhodheswa, saka mukurarama sei? Izvezvi ndakadongogara. Mukadzi ndiye anenge aitoita plan. Izvezvi ndakadogara. Ndaitombodriver. Ende kwete kure straight. Padhuze ndaitori pabasa. But nekuda kwebara irori ndinorinzwa kurwadza kwayo. Ndiri pakushanda. Unobona? Saka ndikarinzwa bara rakurwadza. Zviya zvokuti ndadriver 15 hours dzakasimba. Uchishandisa manual uchidero uchichinja magiya. Pakuvata kwangu ndinorinzwa rinoita sekuti rane chiveve. Anokuzvona. Rinoita sekuti rane chiveve. Ndarara zviya. Ndotoziva kuti ndiro apa ndotopanzwa pachirwadza apo pakatsemuka. Ndotonzwa pachirwadza ndobva ndaziva kuti apa inini ndo basa rangu randonyatsogona zvebusiness zvekutengesa izvi. Especially kunyanya hardware yebuilding material nekudrive. Ndokubasa kwangu kwechokwadi chaiko zvandogona chaiko. Asi uku kwehardware kunoda capital kuti utange basa. Kwedriving kunoda wakagwinya. Bozi ukadriver iwe manual wozovata wakuiwira mai unonga kutoti maybe meno pangora kuda kuti ndirimadza bari racho akuda kudii. Saka ndo zvichiitika. Ndinga ndabvunzwa nditsanangura muchiti pandaita zvedriving ndaigona kupindwa kumashure kwemota yangu zvichida nedzimwe mota zvichida tipa robot zvichida tipa roadblock. Maingoerekana muchisangana matambudziko akasiyana maaccidents zvamaisa zoti zvikubva kuno. Semunhu mutema semunhu mutema tozoti kana zvinhu zvaoma zvaramba kudai uchinatsoona wega kuti izvi zvinenge mhepo idzi ndizvemhepo machitaura mega. Mukumbofamba here kana makatongogara kuti nebara randinaro ndoramba kutongopa mhosva iroro bara. Ndakadofamba kudoti nditosiya ndakaudzwa pafoni nemumwe muprofita wekuhopley. Audio yacho ndinayo. Akakufonera from nowhere? Amuziva? Ndomuziva. Okay. Akati ndiri kuona pfumo riri kutera uri parodi. Uranzwa kupenga uri parodi wobva wabuda nemotikari yobva yarovera wobva wafira ipapo. Okay. Anogona. Saka ndakanoita nharo nobva ati ndoda $7 yekunoita munamato. Andimugona? Inini nobva ndaramba. Mukadzi wangu nobva ndamumudza. Nobva ndasendera nobva ndavaconnect. Mukadzi wangu nobva vasendera $7 iyai. Nobva vaenda. Munoziva zvinoita sekuti kunyepa. Ndo pandakapindwa padhoo pangu. Bozi ndakatoudzwa kuti handidi kuita mbiri newe. Kuti ndakuudza ndonzi ndakuudza zvinhu zvinoitika. Asi kuti uzive kuti zvichaitika panga pakadoshata ndikangokusirira masaisai kuti uone zvecho kuti papakadi papakashata. Ndakarwa padhoo pangu. Handaisirwa kumayure. Ndakarwa apa padhoo pangu. Handina kuvara nemotikari yekambani. Ibasa. Ndaona kuti izvi zvinhu izvi zvakataurwa. Ende kubasa kwacho inini ndaizviziva kuti pane zviri kuitika. Saka kubasa ndakamboudza masupervisor angu kuti inorume motikari dzinoda kundiuraya. Ndakangovaudza senyaya uzovaudzika zvemumusha mako kuti varume ini ndakatsomwa ndine mhepo asi dzakanga dzakungoonekwa nemunhu wese. Ndikati inini ndakaida kumboti ndimbozorora zvanza ndisati sekuti ndiri kutotaura sanhasi kuti varume inini
ndoda kuti ndimbozorora zvikanzi taura nemashefu ukataura nevarungu vako upuwe chi umbopuwa leave umbonogadzisa problem ndikati regedzai ndimboshinga kusvika apa mangwana ndichitora motikari ndo pandakarohwa anongozvona apa ndandazviudzwa kunzi pane zvichatoitika unenge usiri wrong usiri chi kana murungu wangu chako akataura zvanzi iwo pese paunenge iwo hausi wrong because imi vanhu vanondibhadhara vanenge vanhangirikina varova vacho utaura kuti taita problem tisu mari yako iyi shamani panoda mari ndodedza kana masupervisor acho uchajana anongozvona kana kuvafonera panoda mari tora picture tone munhu kubhadhara kuratidza kuti abvuma kuti ndiri wrong obhadhara vakazosvova kuti mhepo dziri pauri chii chiri kunyatsoitika ndikati ndiri kudoshaya kuti chii chiri kuitika because mukufambawo tinoudzwa zvakasiyana siyana ende hakuna dzinza risina mhepo asi unozoona kuti idzi dziri kuda kuti dzitange dzagadzigwa idzi dzimbodzikama because ukaramba uchida kudai parodhi kutoti lagi kutoti ndaimboendawo kumapostori tichibatsigwa ndokwandombobhilivhawo ndisati zvangu ndamboenda kun'anga asi kumapostori kwandoenda ndinobhilivha asi chandoda chete dai vagonawo kupedza mhepo dzacho kuti ndikwanise kuti nditi ndikabviswa bara iri kana ndazowana choviri kana ndawanawo mubatsiri achandibatsirawo panguva yacho iyo mhepo dzinge dzatambanuka because ndikawana capital parodhi handitsokeri makudzokera kumomba zvitori nani oro zvehardware building material aya izvo ndoziva kuti nguva pfupi zvinhu zvine zvachinja saka nevari kukuona izvezvi tanzwa 2.5 kudiwa kuti bana ribviswa toti mumwe anoti ina handinangu 2.5 yekuti bana rinobviswa asi nogona kuvapa yekuti vatange hardware yacho pangade mari yekuti mutange yacho mari ngatodiwe kutotanga apa tongoti almost 1,000 and above. Okay. 1,000 and above kuti basa titange basa rinoenda mberi 1,000 and above. Okay. Because cement 1 iko zvino inenge ichiita tomboti $13 wodzita 14 saka dziri ngani ngowa kuona at least zvine ukaimisa apa because unozoti pakatengwa 2 bags wodzinhu zvinokavhana woda mabrickforce wodi uchidii ndozvoisisa zvinhu zvinotochinja. Aiwa tinotenda mukoma nekuuya kwamaita tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita nekukumbira kwamaita muri Zimbabwe vanhu vanonzwisisa muna kuti aiwa regai tivabatsirewo nepadiki patinapo inokwanise kubviswa bara kana kuti regai tivarezere mari nevaenda kumadoctors kana kuti madoctors acho mamwe kuti ngavauye havo senyaya inozikanwa uya nemapepa avo aroratidza kuti aiwa nyaya yakatofamba ikasvika kumakotsi tivarape pachena kana kune vanokwanisa kuti aiwa mhepo idzo ngadziuye kuno tinokwanisa kudzibvisa zvakare vakasununguka kuita zvese izvozvo mobatsirika kuitira kuti ramangwana renyu mudzimai asazorambe kushandirai ndopavanopedzera vakadzi vavo kuti I'm the head of this family kupedza kuti ndinda baba ndinda kuita zvese asiko zvino mukawana chekutangisa mukawana capital bara rikabviswa makutanga zvakare kudzokera kupi kubasa kuti muriritire mhuri yenyu. Zvamuri kutotaura hamusi kutonyeba because ndotombofunga inini pachangu ndotombofunga kuti panapa pambane pangu asi ndikangoenda because ndinda kutoita problem kuvanhu ndikangoenda ndototi ndakavata so ndeitobhekana so zvinhu zviri kuitika izvizvi zvaisaitika izvi ndiri fiti zviyo chindibhowa handimona saka ukaona mukadzi achishungurudzika achiita zvaari kuita achinetsekana woita sekuti wakafa iwe uripo bheta ndingoenda akauraiti asara aite zviri nani zvacho ndo pamunoziva kuti kwai munhu aromba because pressure inenge ichiwanda mumusoro uchiona kuti ndikadai so zvinogona kuita zvinokana oro
kufuririka zvinhu zvisingaiti nekuda kwepressure boze ndinenge ndichiona kuti alright vana vevamwe vane mabhasikoro vangu havana asi inini ndembodai so ndichidai zvakaenda neuyo ndozotarisa pandakarohekwa pacho boze ndiri munhu ndendichiona ndipengike ndeitoona kuti apo ndakarohekwa apo imimi let's say tomboti dai ndakarohekwa kana kuti ndakarohekwa katomboti ndarohekwa ndichigwira kana president kana kuti vanhu vane mari chaizvo demo richida kuuya kutemaiso ndobva ndadaiso kubata demo ndobva ndadamburwa ruoko robva ndati pasi kupidhira movha masevhekano mungatadzawo kuchokwawo kana kapisi saka ndinoti hatisi kuti tibatsirei kana kuti asi unoona kuti dzimwe dzinogona kunge dziri mhepo dzinenge dziri pandiri boze zvinhu ndozvinhu zvayo zvinocheukwa zvacho ona nyere dzakurova uchiti ndakubuda ndichikuvhikirirai kuti nyerere haufaniri kuramba uchirwa nenyerere gedza tigwe tifinishire ingadai zvoso ndi pamwe ndiri pamutambarakende dai ndakarohekwa pamwe ndiri muhurumende ingadai zvoso ndichitaura kuti aiwa ingadai ndaichitodya ingadai ndaichirarama ingadai rakabhisiwa asi dai ndaichirarama zvakanaka unzi aiwa zvaitika izvi zvanga zvisiri nyore asi watry ndizvozvo wazama nepezi pawagona napo but unongozoona inongozonzi unozoidzikamira pakuti unongozoti paukama hwedu handingadaro hama yangu asi ndinosvikawo ndichitaura kuti gumbo rangu riri kundigwadza vakomana anomuona muromo muhombe kautoti gumbo rangu rakundigwadza iwe saka riri kuda kuitwa sei bara dai raromba ragona rabuda riri kundinetsa saka handichakwanisi kuita zvimwe zvinhu nekuda kwaro irori rinondilimita muchindiona ndichifamba kudaiwo hamuzvioni kuti bara riri kuita sei riri kundirwadza asi ini mwene waro rinenge ndine chirinzo sometimes handirinzo bozi harigwadzi pese seizvezvizvi rakanyarara anombozvona ndikanyanyisa kufambisa zvezvi rinondirwadza zvekundogona kuti kana ndatotsinatira kudairo ndichitori panyaya nevamwe ndotori kana ndatsinatira kudairo ndienda kufunga nezvaro richindirwadza asi rine nguva yekuti haritomborwadza saka chinhu chakadaro hauzivi kuti chichakusvitsa kupi ungauya uri kuitei uchazodii ende chauraya umwe wangu haisi iyo nyere here kuroiwa here anomukuzvona manje hatichazivi aiwa tinotenda mukoma nekuya kwamaita ndofunga mazvinzwira inyaya inorwadza inyaya inosuvisa nyaya inodzimba moyo ndofunga inyaya yakaitika 2018 ndofunga vazhinji vekusouth park nyaya iyoyo kana kuti ruzhinji rwezimbabwe inyaya yavanoziva asi vanhu vakanga vasingachaziva kuti vakomana vaya vekupfurwa vapenyu here vakaenda kupi nyaya yavo yakazofamba sei asi kuzouya kwaita mukoma juzi vati aiwa regai ndikutsanangurirei maitikiro yakaita nyaya iyi nekuda kwokuti pangadai pasina bara riri mugumbo mangu ndofunga nhasi uno mungadai musiri kundiona pano ndikadai ndiri kutodya hangu nyika rutivi nemhuri yangu asi chazonyanyondinetsa ndechekuti bara harina kukwanisa kubviswa nekuda kwemari uye zvakare patingaenda kumadzita redzimhosva nyaya iyi haina kutongwa hatina kunzwa kuti yakapera sei nekuda kwokuti vakomana ava vaita sevari kunyepedzera kurwara vaita sevari kunyepedzera kupenga vaita sevasingataure nyaya ndoumva yangotsikwa-tsikwa chanyanyondirwadza ndechekuti kunyangwe kwazvakaitikira kwacho kubasa ndaitarisira kuti vachaitisawo ruoko pakubviswa kana kuti pakubatsirikana kwangu asi kubva panguva iyoyo kusvika nhasi uno iye muzukuru wavaishandira akatozosvika pakutsakatika kana kuti pakushaya hapana rubatsiro rwavawana rubatsiro rwavari kuda ndofunga marunzwa kuti aiwa ndine mhuri mudzimai iko zvino ndiye akutomira sababa pamusha akuitawo tumabhindauko kuti tiwane kudya tiwane kubatsirikana asi kasababa ndini ndida kuitawo icho neicho asi ndinoita sei nekuda kwokuti kufamba kwakundinetsa ndiri muchikairi ndine chitamba asi kuti ndiwane mabasa mhepo dzinoita sedzasumuka ndinongosangana nemaaccidents gumbo iroro zvakare semamanyaukazi kuchinja magiya
kuchinja zvinhu zvakasiyana-siyana motokari imomo zvinopedza zvakundirwadza nekuda kuti gumbo riya nenyere rinenge richiita chiveve. Handizokwanisa kudhiraivha nguva yakareba, kunyange ndikatowana basa kana kumagonyeti kana kupi handikwanise, asi nekuti gumbo iri rinenge richivarwadza. Kune vanokwanisa kubatsirana mukoma, namba dzavo ndodziri kubuda pazasapo, vafonerei muchivapa mari yekuti vatange bhizinesi ravo. Mufunga manzwa zvavanofarira kuita kana kuti zvavanogona kuita kuti panguva doko kana kuti shoma vanogona kushanda vakanozvibvisisa bara iroro voendera mberi neupenyu hwavo. Hatidi vanhu vanozovafonera kuti titsanangurei mhosva yenyu yakafamba sei, titsanangurei zvakafamba sei. Ndiyo nguva yatakupai kuti muone nyaya iyoyo. Ichasara kuti tibatanidze ruoko kana kuti maoko tobatsirana nemhuri iyoyo. Tiri pano paZim News PTTV Zita, ndinonzi Elizabeth Nyandiro Chisarai.